But ini ndokwandiri kuenda, tsaona yacho ndeyemumba mangu, imhuri yangu. Saka vatiwo handiitesi kundibatsira ini ndichimhanyirawo. Vazhinji munoziva kuti adzimai angu, handiti munoziva? Ehe, ndowandokumhanya kuti ndonovapa matablets, ndatononoka, handiti ka? Saka ndonyaya yacho. Ava ndovakuru vatauya navo vabva kuHarare, pane basa ravanoita, vanotora mavhidhiyo panenge paitika zvisina kururama nenhau dzavanotaura. Saka ndichamhanya kumba, ndichadzoka manje manje. Saka mombosara nawo vachiita zvavanokwanisa, ndizvoka? Ndatenda. Nhasi uno, mhuri yeZimbabwe, tiri paDalston Farm, Macheke. Uchibva Macheke uchitora rodhi yeVirginia, ndokwatiri. Zuro paya makationa katiri Mhondoro Ngezi, uko kuna baba vakatema mudzimai wavo nefoshoro, vakamutema tema nemabhemba kusvikira afa. Nhasi uno ngoma ndiyo ndiyo, varume vari kuuraya madzimai avo. Pano pamusha patiri, mukadzi apisirwa mumba. Tingati apisirwa mumba nekuti pari zvino hapana ati ava neumbowo hwezvakaitika zvizere, asi vavakidzani mumashoko avo zvinoratidza kuti hameno zvakaitwa nemurume kumudzimai. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Regai titaure nehama neshamwari, munzwe kuti chii chakatora nzvimbo. Torana naamai, pamusoro nana baba. Tatakatorarawo kudzimba kwedu, togara kumapeto kokomboni kumapast 1. Ndopatakaona mai avo vachisvika vachinokera kuti, "Vhera, muka, Vhera, muka." Ndobva tamuka, zvikandifura tsvira mumba nemurume wake wese, pfura tsvira mumba. Chichaitika hanzi hatisi. Ndopatakauya panapa, tikasvikawo zveshuwa moto wangu watodzimwa zvekumapast 1. Saka patakazosvika panapa musina hutsi, ndopakazonzi nevamwe varume, "A, mune munhu one." Ndopatakazonyatsokutarisa tione zvishuwa munhu one akatotsva zvokutsva zvokutoti a zvamusingatsitoiti. Saka kuti paite munhu angazive umbowo kunyatsoziva kuti chii chakaitika kana kuti chii kana kuti zvakafamba sei, hapana. Saka chaizonzwa takazobvunza tiwana twa turipo hamendekapa. Ndiwe kaiwe. Akakara apa ndokamwana kemurume wacho. Ndopana kubvunza kuti iwe pamadya sadza iwe mai wako nababa namai nababa wanga uchiwirirana here? Zvakanzi wanga uchiwirirana. Asi chaitika ndechekuti baba watiti hanzi izvo watikandira makii nepaburi apa. Saka ndo maziro ati kungoita. Saka apa mai maizoti kutonzwa kuti hanzi murume wacho hanzi awanikwa hamene ari uko kumapurazi ikuko. Saka ndokwatoendawo vakomana vanga vakazara panapa varume kunomutora ikoko. Kana kuti ariko here kana kuti hakuna hapana kuziva. Ndo mafambiro aita nyaya. Zvoti tutorwadziwa zvisingaiti. Furanga ari munhu aichengeta vana wake. Furanga ari munhu anga akazvimiririra. Asi kuti hameno toshaya kuti taura chiti chii hameno kuti chii chaitika. Pamusoro imhuri yeZimbabwe. Pamusoro ive Drumas Media tokutendai nekuuya kwamaita pano. Inini ndini muwakidzani wake wepamba iri papo. Hatina kunzwa kana mhere kana moto hatina kuuona. Mhere munhu ari mukati kuratidza kuti ari kutsva haina kunzwikwa, asi mhere yanzwikwa ndeye muroora wake mukadzi waEddy. Ndiye achema kuti tete wangu akutsvira mumba vedu uyai mutibatsirewo moto. Patamuka isusu nevana nyangwe kusanganisira nevana vari pano hapana kana hwana anopupura kuti vanhu vari mukati wangu vachinzwikwa kuchema kana action yekuti mune vanhu vari kuratidza kuti vari kutsvira mumba hapana. Zvadaro tibva moto wadzimwa nevarume wabatsirana shuwa kudzima moto uyu. Wadzima moto pawazopera papinda munhu mukati vaona kuti inga mune munhu wani. Munhu wani changuva chimiro chekuonekwa kuti munhukadzi murume hapana. Ndopatabvunza vana kuti ko imimi pakurara marara sei zvanhu zvakamira sei mai venyu nababa venyu vanambonetsana here pano? Aiwa havana kunetsana. Ko makiyi ari kutaurwa zvikanzi isusu tinokiya dhoo redu iri nemukati saka tanga tazvikira takanganwa makiyi kunana mai nababa. Bva vapiwa makiyi avo. Ndo maitikira aita zvinhu zviri pano. Asi ane umbowo chaihwo kuziva kuti vanhu ava vachapisa vanhu vambotanga vachiti igasi gasi ritorimo rakazvimirira zvakanaka imomo. Hapana kana chinhu chaputika kana chii. Zvekutoti wardrobe yake iriko yakatsva halfway. Mubhedha wake watangira kumakumbo kwake kusvika kumusoro. Zvekuti aparara kuti titi achiri munhu akungovigwa amabhonzo nedota. Ndinotenda hangu. Saka musati mabva tiri kuti isusu pazvakaitika izvi baba vanga varipo ka? Baba handina shuwa kuti vanga varipo. Baba kuvepo wanga wasipo nekuti isusu patakasvika takangoona vana muroora nehanzvadzi yake nemurume wake ndo vaivepo. Murume hatina kumuona. Vanhu vaive neshuwiro yekuti mumba umu zvamuna baba namai vese nofunga vatsvira pai mumba vanhu vapona vana vanga vari muspeya. Pakuzodzimwa kwemoto ndokwakachizotipa chikashikamadzo chekuti zvamuri kuonekwa munhu wani pamba pano ndepekapo ko chii chiri kuitika kuti muwanikwe munhu wani. Ndopatatanga kutobatanidza kuti baba vanofanira vari kuziva zvavaita. Ende ndopatapa mubvunzo yekuti chinoita kuti munhu anonzi anotsva nyangwe chidhakwa nyangwe murwere anotoita action yekunzwikwa kuti mukati mune chi mune vanhu. Umu hamuna kumbonzwikwa kana action kana kuchema. Ndo mubvunzo wataanawo mhuri yeZimbabwe kuti munhu werudzi anotsva akangoti ende kuonekwa kwaonekwa akarara akadai pamubhedha pake. Kuratidza kuti kutsva atsva asi anogona kunge anga afa kare. Ehe ndo zvataanazvo. Anga asina kusungirirwa pamubhedha. Zvekusungirirwa anga asina. Nekuti dzimweni nguva anogona kunge akasungirirwa nekuti chakamutadzisa kuchema chii angadai akashedzera kuti awane chi rubatsiro. Kana kutotanga aurayiwa chako chaiko ndodzangopfungwa dzedu nekuti munhu mupenyu kana munhu akanzi anorwara sei hakuna munhu angangotsva akanyarara kuti zi. Zvaitika kumanguva izvi zvaitika kuma12 nekuti inini national anthem yekuma12 ichirira ndopatabuda tichinzwa mhere kuratidza kuti panapa kana zviri zvekutanga kupisana uku unofunga kuma11 kuma12 ndokwazonyatsoungana vanhu vatanga kusvika panapa. Asi kazhinji kacho panoitika nhau dzakadai so inyaya dzerudo dzekunetsana baba vachinzi vane magirlfriends kana kuti amai vachinzi vane magirlfriends. Zvanga mutauro yakadai anombogara yakabuda here mashuro? Mutauro unonzi wanga uri pano ndewekuti mukadzi aiti murume inini hangu handichade nekuti pakamboitika tsaona panapa yekuti vachiri kugara paimba iri kuoneka apo iyo murume akadonha pamarata. Adonha pamarata bva atofenda hanzi akazofuridzwa here amene vakomana webhora method yavanoshandisa yekupomba munhu. Akati inini munhu ane mamhepo yandichagone kugara naye. Saka munhu ngandisiyane naye akati handichatombodi kuti iwe ndisiyane newe, ndozoenda kupi? Hanzi kuchema nekuchema. Saka idzi dzimwe nyaya dzaingotaurwawo dzichiudzwa vanhu. Sesu vanhukadzi tinobva tatai vasikana ndozvinoita imba, shingirirai shingirai, tichingosimbisana. Asi secret yemukati umu haina anoziva. Ndoyaaurayirwa yaapisirwa iyoyo, nekuti umbowo chaiwo uchabudiswa nani hwechokwadi chaiwo. Patiri kungoziwawo ndipapa. Chandawirawo pakamera panapa, totendawo Drumas Media matibatsirawo panapa, musati mambosvika, totenda. Musoroi ana baba nana amai, nini ndanzwa kurwadziwa ndanyanyisa nemukwasha wangu. Ndarwadziwa nafuro zvokuti handisi kukwanisa, nekuti ndakaya ndichimutswa ndichingonzi mai Mirimi mukai, vasikana mukai, nekuti furo nemurume wake wese wafira watsvira mumba. Saka nguva tichingonzi watsvira wese mumba, ndokubva tangobuda bva tauya tichimhanya, ndokubva tangosvika panapa varume vachidzima moto vachingoti zvakaoma. Madzimai vamwe wacho wakamira apa, wakakwanisa kuita zviwindi, wakakwanisa kuita zviwindi, ndokubva wapinda mumba vachinoona. Asini handina kukwanisa kuti ndiende kunoona nguva yachona iyoyo. Ndakarwadziwa ndikati ige ndiende ndinomutsa vamwe vangu. Ndofunga ndakafamba ndichimutsa vanhu vandakakwanisa kumutsa, ndikati vasikana, zvakaoma zvaitika, handizivi kuti ishura ripi raitika muno muDowston since hatisati tambozviona zvokuti shura rakadai iri rekuti munhu anosvika pakutsvira mumba, kusvika pakudhogodhera mumba asina kana kumbonzwa kuti apa pakamira sei, apa pakamira sei. Ndakanzwa kurwadziwa kwenguva yakareba zvokuti kana nanhasi ndiri kurwadziwa. Inini ndiri kushuvira kuti dai mweya wafuro, nanhasi uno ndiri kunamata, dai murume wake achi abatwa, tamuona zviwindi zvake iye kuti zvanga zvakamira sei. Nanhasi uno tiri kutoshuvira kuti dai mweya wake ngauende uchiziva kuti munhu wake ngaamubate, tese tizive kuti right, mandu yake azvibatira ega, nekuti tarwadziwa zvakanyanyisa. Munhu kufa kuita kunge fanike munhu uye angotorwa kukandwa mudota, ende zvinhu zvinorwadza. Kana munhu ukatsva so, kungotsva so nemoto kana nesadza chero, unonzwa kurwadziwa. Asi ukaona munhu paanotsva mutumbu wese, kunzi adhogodhera nemoto, achitadza kana kuridza mhere kuti weduwe ndibatsirei, manext door aimbotadza kumubatsira. Murume yeka, Mwari ngawe naye. Ndatenda zvangu. Pamusoroi ana baba ana mai, chiitiko chaitika munzvimbo inoyi chandityisa. Kana nhasi ndikunzwa kubatikana zvokuti paindiudza furo kuti sisi ndikunetsana nemurume, chimutishingirira, dai ndikaziva kuti ndokushingira kwandaimuudza kuti nhasi dai. Murume uyu hatina nguva yakareba tinaye pano. Ane vanhu vaakadzidza navo panapa vanga vachitaura kuti anga ari nhubu. Murume uyu kuti azosangana nemukadzi uyu, anga ane 10 years ari pajeri, akarepa. Saka auya pano akawana basa, anga asina period ye6 months akudana nemukadzi uyu. Inini ndichitarisa nyaya iyi, kuuraya kwaita mukadzi uyu, anofanira anga aka mukadzi akaita kuchechi akanoita pungwe, anofanira akaita akamudzipa, akamuvhara nechi nejira kumeso kuti asacheme, akamudzipa apanapa. Ndofanira zvaakaita murume uyu. Aona kuti aita sei, auraya munhu, anofanira anga ane petro yaakadira mumba make umu, nekuti vanhu vaidzima moto vaita tikadira mvura vaitowedzera moto, kureva kuti petro aidzimwe nechi nemvura, mutoshandisa madhaka. Saka ndozvinhu zvakaita murume uyu, akatouraya munhu kwakuzesa moto. Moto uyu akadira petro, ndofunga akatodira nepamubhedha pakana kusvika kudhoo kuno, kwakuzobatidza moto ari kunze kuno. Munoziva petro wakalaita moto unongobva ngoita se unozara. Saka panguva yavana avo pari kutaura kuti isusu takazomuka nehutsi waibuda mupi umu, vachizonodaidza sekuru wavo apa, nokuzoya achizotaurira vanhu. Vanhu vakatozonzwa kumhere yemukadzi aichema achiti tete wangu ari kutsvira mumba. Ndo pakazoya ruzhinji richiita sei, richibatsira. Asi mukomana uyu akaita utsinye usingaite, wokuti munhu ugere naye womupisa. Ko wakadii hake kungoti aiwa shamwari, takonana, indakuenda kwangu, iwe uchisara kwako? Ndo zvimwe zvandingakwanisawo kutaura. Anga akura sei mukadzi uyu? Mukadzi uyu ane 29 years. Anga ari munhu akanyarara, anga asingataure taure mukadzi uyu. Wanga aine mhuri here? Mukadzi uyu ane mwana wake, uyo ndefirst born yake irapo iyo, kasikanako ane yellow ako. Alright. Ehe, asi haandiwe murume iyeye. Baba wemwana ndiwo akagara nemwana wavo ipapo. Vakasiyanawo kumashure nezvavakasiyana navo. Uyu ndobva wazongowana nawo mukufamba mukubasa uku. Ndokwavakawanana vachikurukurirana. Haa uyu imhondi. Nekuti kana tichimutarisa anga asiri munhu anga achishandidzana nevamwe pabasa zvakanaka. Ndozvanga ari kuti kana mukangotaudzana nguva diki diki aitokutaura kuti inini ndinogona kukupfudza. Aripo mukomana panapa haapo zvake akatobatiswa mashoko aya tiri kubasa chaiko nzi haiwewe ndinogona kukupfudza. Saka zvakagara zviri maari azosvika kuuraya munhu waaigara naye. Ndatenda hangu. Ndimai vekuchechi hapana zvavakamboudzwawo here? Takaenda kuchechi musi weSatide kunonzi kwakadenge. Patakaenda kwakadenge musi weSatide takanonamata. Hapana zvakambotaurwa kusvika kunze kwakaedza. Kwaedza kunze tichibva ndatoti vamwe vari kushandirwa asi kana madii maendawo kunoita sei kunoshandirwawo. Tatakatoti wandirei. Vandandinawo wacho vese kusanganisira naiye wacho neni wacho hapana kuenda noshandirwa tichitoti angatikasikei tiende taita sei tifambe kuchiri kutonhorera. Hapana akaereswa saka hapana kana chakambotsanangurwa kana tsananguro kana wani. Chechi yenyu inonzi chii? Nyeredzi nomwe. Nyeredzi nomwe. Saka zviriko here zvokuti munotomira kutanga maenda kuna vanoeresa kuti vakuudzei kana kuti muri pakati apa unogona kuti amai imimi ndaona zvakati? Zvinosiyana, pamwe pacho unogona kusimudzwa uri pasangano, pamwe pacho unogona kutadza kuita sei kusimudzwa kuti utsanangurirwe zviripo. Unotozoendawo kushandiro, unoshandirwa kuti uzive kuti zvakamira sei. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana. Ishuviro yedu yekuti murume achasungwa, uyezve kana asungwa mutemo woitaka basa rawo. Tisazoite situation inenge yemhondoro yekuti munhu ambosungwa anonzi anozotiza mapurisa. Zvinomboitika sei nhai vemutemo? Tichengetedzirewo vanhu vakadaro vasingakwanise kugara neveruzhinji. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ticharamba tichikupai zvinenge zvichitora nzvimbo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.